Tichazoimba mahosana, hosana, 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 hosana. Afrika yedu, Afrika yedu, ndinokumbira muteererese. Inzwi racho harichanyanyise kare, asi iniwo ndinoda kubaya conscience dzenyu, kwete mafeelings. Saka muteerere. Afrika yedu, chechi inoyi yakaestablishiwa naJeso naPauro mwaja weAfrica. Hapana mamwe maingiro okudenga kunze kwekuita zvakarayirwa nezvakadzidziswa muno. Afrika yedu. Saka verenga. Ndoda kungomhanya ndichidudzira Bhaibheri. 1 Timothy 5. Vatana nechirikadzi. Kandei. Usatuka mukuru. Handizi kuzokutukai. Asi umurayire sababa. Handimboregiwo. Navaduku. Hongu. Savanun'una. Hongu. Navakadzi vakuru samadzimai. Hongu. Navaduku sehanzvadzi. Nokuchena kwomwoyo ukosha. Chindakuya kuseri. Afrika yedu. Kuda kuti pataurwa apa hapana ari kusara. Vanhukazi, marebwa, madzimai makuru nevadiki ndokurayirawo sehanzvadzi. Ndichidaro kune vanhu vakuru, vanhurume. Ndokurayirawo sana baba. Kune vakuru pamweya, kozouya vakuru paage pakuzvarwa. Ndokumbirawo mundiitire moyo murefu nekuti vhesi 2 yati izvi ndinozviita nemwoyo chena. Afrika yedu. Saka ndakutotanga endei. Matthew 14. Yes. Kubva pavhesi 1. Kurawa kwaJohani Mubhabhatidzi. Afrika yedu. Mundiregerewo ndichatanga nemi vana mai. Pane chinhu chiri kukudarikai. Imi mofunga kuti zvakanaka. Imi makananga kunzira yeGehena. Pastructure yechechi yakapuwa naPauro mwaja weAfrica raJeso, pane nguva nezuva rakatarwa rinonzi china ruwadzani. Ndotanga neikoko. Afrika yedu. Chandinoitira kudaro ndechekuti makaonekwa nedenga kuti hamutombodi kuti musununguke kwemazuva akawanda. Munotoda kutojokwa ari mana, mosariwa namatatu. Nekuti zvamuri pakusikwa ndo zvinodaro. Pauro unopuwa chokwadi chokuti vanenge vaita vararama, vamwe havaindi kurwadzana. Ndotanga ipapo hedei. Nenguvayo. Yes. Herodi mubati wakanzwa mukurumbira waJesu. Yes. Akati kuvaranda vake, uyu ndiJohani Mubhabhatidzi. Wakamuka kuvakafa. Saka masimba awa anobata maari. Nokuti Herodi wakanga abata Johani. Yes. Akamusunga. Yes. Akamuisa mutorongo. Nokuda kwa Herodiasi mukadzi waFilipo. Afrika yedu. Afrika yedu. Mbiri ya Johani Mubhabhatidzi yaizikanwa kwese kwese. Vanhu vaibva mumaguta vachiuya vachibhabhatidzwa naye. Saka zvakasvota Herodiasi, mukadzi waHerode, asi haana kutanga kuroorwa naHerode.
akatanga aroorwa naFilipi munun'una wacho, akatanga ari small house. Saka zvadaro aroorwa naHerode, akanzwa sekuti zvake zvamunakira. Famba henei. Nokuti Johani wakati kwaari, Johani akatsudza chivi, hauna kutenderwa kuti uve naye. Yes, henei. Zvino wakanga achida kumuuraya. Yes. Asi wakatya vanhu vazhinji, nokuti vaiti muprofita. Afrika yedu, Johani mubhabhatidzi akamakwa zvotoda kuurawa chaiko, nekuti Herodias waida kuita first lady ka. Tinavo vakadaro vanomaka vanhu vaMwari pakurarama napakubata basa pavhangeri, nekuti iye anongwarira chinzvimbo. Afrika yedu, mukabatsira murume wacho munomaka zvimwe zvokuti munogona kugurwa musoro. Afrika yedu, ukaona munhu asingaidi kurwadzana, mumubatsirewo muchiti chiregawo zvetika dzaHerodias shamwari. Afrika yedu, famba ndifambira kumhanya. Asi zuva rokuberekwa kwaHerodhi rakati rasvika, mukunda waHerodias akatamba pakati pavo, akafadza Herodhi. Afrika yedu, mutsika dzedu dzechitema nedzechikuru, makamboonepi makurukota anoita pati podaidzwa iye mukadzi uyu otouyawo nomwana wake kuti atambe pakati pamakurukota. Mwana uyu kuti azoinda kunotambamo, haana kutanga musiwe, havana mboshamiswa vaHerodias ava kuti mwana warova chipisi kudaro. Zvakatoitwa baba vasipo, kungobuda bedzi kuinda kuDRC negonyeti mai nomwana vasara, haumuoni kurwadzana. Afrika yedu, akatoudza mwanasikana wake kuti iwe zvaunondiona nda first lady ndakasvinura, ndakatamba baba mukuru wako ava havazivo vakanga vakandiroora, ndakandakaroorwa nababa munini wako Filipa, asi ndarova jaivhi nechipisi, ndakahwina first lady. Afrika yedu, zvino ndinokumbira vana vaMwari musadaro kumagumano. Munoona munotomuvinga Herodias nomwanasikana wake, hamunokwanisi, panotoya komiti yeprovinsi, asi kamwana aka kanochena mazvimwe zvokuti munoshayiwa, kakatirenwa namai, hakachina tsika. Afrika yedu, ndo zvinoita vamwe. Izvozvi munoona vamwe vakazara kumagirosha uko netukomana tune mabhuruku akaderera kuno, unodawo kamukwasha kakadaro, tunomwa mutoriro nokushtamba nje nemaitiro asina tsika dzaMwari, munofa. Afrika yedu, haana tsika. Famba. Naizvozvo akamupikira nemhiko, Yes, kuti uchamupa chinhu chipi nachipi chaanenge achakumbira. Afrika yedu, chanzi yatomuka yekuwana upfumi zvaanga anzi watamba, tokupa mubayiro zvakakona. Chii chaakasarudza? Famba. Zvino iye wakati arayirwa namai vake, akati, ndipei pano mundiro musoro waJohani mubhabhatidzi. Afrika yedu, naini musoro munhu waMwari munodii kushingisa mwana kudaro? Isu pakurarama pedu, mwana musikana, mhandara dzakanga dzisingadi kudzwa kuti mune rufu mumaraini wausingamubati vaikasira kunovata. Asi uyu manjo anotoda musoro womunhu waMwari. Afrika yedu, be very careful vanhurume,
ngwarai, ngwarai, munovhurwa musoro. Ngwarai, ngwarai, munosara mamuvhangeri asina chainacho. Ngwarai, ngwarai, vaprofita, munovhurwa musoro. Zvamakaonekwa kuti muri munhu waMwari. Ngwarai, ngwarai, oyo Herodhiasi nemwanasikana wake. Munoti mukamuprofita manhero acho mune makurota muchiita upombwe naye Herodhiasi. Vanokukomba nomwanasikana, vakarasa tsika, vane utsinye. Tambomuona achijaivha, achishayiwa tsika, asi apa takumuona utsinye. Haana basa nemutumbi womunhu, wakatirenwa. Handifungi kuti musi wokutanga kuona chitunha, nekuti munhu akapuwa musoro womunhu wakafa, nyangwe ari mukadzi wake mukamuvharira, munoripiswa nehanzvadzi dzacho. Asi mwana uyu wakashinga, kane utsinye, kakajaira. Bhishopu muprovinzi vakagurwa musoro. Ukatadza kuzvibata unosara wane fuko. Muprofita dzinosara dzandimi. Afrika yedu unopuwa nguva yekuprofita munhu 1. Zvonzi ita 20 minutes pamunhu iye. 12 minutes dzinoperera pandimi. 3 minutes dzine dzichingonzi ndaona, ndabvunzisisa, ndikadzwisisa. minutes dzinopera. Zvaari kuda kutaura zvinongozotaurwa ne5 minutes. Afrika yedu wobvaona kuti ava vakagurwa musoro naHerodhiasi. Ndapota, ngwarai vanhurume, ngatibate basa raMwari neuchenjeri nezivo. Ndopandiri kumhanyira kuti tisunure Afrika yedu. Mambo akazvidya moyo. Yes. Asi nokuda kwokupika kwake, uye nokuda kwavakanga vagere pakudya, akarayira kuti apiwe. Akatuma murwi kundogura musoro waJohani mutorongo. Vakauya nomusoro wake uri mundiro. Musikana akapiwa. Iye akaenda nawo kuna mai vake. Vadzidzi vake vakauya vakatora mutumbu. Ndinoda kududzira mavhesi handidi chibhuku muromo. Afrika yedu nekuti shoko raMwari pakunyorwa kwaro rinotipa kuti tichenjere. Tiri kuita here zvakatarwa naPauro mwazvawapo. Asi nhaimi munoregerera kupinda kuruwatana. Afrika yedu munoregerere kuinda kuruwatana. Afrika yedu muri kukona denga nekuti chimwe nechimwe chakatarwa naPauro mwazvawaAfrica raJeso anokona kuchiita hasviki. Afrika yedu saka tichibva panapa musanogura vatungamiri vedu musoro kuti vasare vati zvitunha vasisina simba kana kuchenjera. Afrika yedu asi vasapotei nekuita zvakatarwa. Afrika yedu ndiregerere nekuti nhasi mai mukundizuu Matienga vanonozviona mumisasa. Havana kuita zvitauro, asi handiregi nekuti chandiri kuitira zvakadarowo nezuro. Afrika yedu vana Bhatishebha
vakadonhedza mambo David, iye akaputsira pasi Goriati. Asi nekunyengererwa, imi munofungidzira kuti pakaenda vana Joabhu kuhondo, murume akasina kumbotaurirana pasi seBhereni, nekuti vainda isitozoona manje zvakunzi Basheba mazuva ake ekuzvinatsa apera. Shasha ndobva yakazonogezera pachena. Isu hatizodiwo kunyengerwa, ndobva taziva kuti haiwa vavataurirana zvikati zvisasari, mazuva angu akutokwana Afrika yedu. Saka akatora nechitsotsi, nekuti kamukadzi uyu haasiyo kutanga. Kandi mai Abhusaromu vavepo namai vaAmunoni, asi iye ndiye akatozokura kuti ndaa-first lady. Hatidi ma-first lady pamakereke kana pamagumani kana pamaprovinsi, hatizvidi. Pauro akatsamwa, denga ratsamwa Afrika yedu. Tinoda vanhukadzi vakaita magambakadzi, vana Shipura nana Puwa. Chirevo chaBhabhiri chakanga chareva Farao achiti, mukaona pakazvarwa mwanakomana, dzinyai muuraye. Vakanga vari vana mbuya nyamukuta Afrika yedu. Asi vakaramba kuuraya, chikonzero vaitya Mwari. Musauraye mweya wavanhu vaMwari, musagura musoro vanhu vaMwari. Chengetedzai umwari Afrika yedu. Ndochino chandinokumbira pamusoro penyu. Tinavo vakawanda handingasweri parwadzano, nekuti iye zvinezvi ndakurawo ndokuvanhu, asi regai ndimboita zvekutovafambirawo namavhesi chaiwo. Afrika yedu. John 13 kubva vhesi 1. Jesu unoshambidza tsoka dzavadzidzi vake. Afrika yedu. Hapana chinhu chinoita kuti vanhu vakunde kunze kweunity. Ndopandirikumhanyira. Hapana chinhu chinokonzera success and victory chinokunda kubatana. Afrika yedu. Ndopandirikwini. Tine murume anonzi Petro, ndo andinoda kuti ndire naye, ndichikumbirai vana vaMwari bedzi kuti ngatigamuchirane mumwe nemumwe sezvaari. Kune vamwe vanhu vokuti ndo zvaari, asi ukatomuisa pandima anotobata chaiko. Asi unenge wakatomurasha, wakatoti haiwa inani start Afrika yedu. Zvaunoti Bishop siya muzhobwe mutadzi, handitombosvikika ari. Saka iwe nakirepi kana uina Mwari dzakwa ari mukupa Mwari. Afrika yedu. Zvino mutambo waPaseka usati wasvika, Jesu akaziva kuti nguva yake yasvika kuti abve munyika ino aende kuna Baba. Zvakanga aita vanhu vake vaiva munyika, vakavada kusvikira pakuguma. Zvino vakati vorayira Diabolos atoisamo maJudasi Iskarioti, mwanakomana waSimoni. Ndinoziva kuti hauzive Judasi wacho. Usingadi kusvika pana vanhu, usingadi kubatana navanhu, ndofunga kuti hauzive Judasi Iskarioti. Famba. Jesu achiziva kuti Baba vakamupa zvinhu zvose mumaoko ake, uye kuti wakabva kuna Mwari, uye kuti unoenda kuna Mwari. Akasimuka pakurayira, akabvisa nguo dzake, akatora mucheka akazvisunga chiuno. Zvino akadira mvura mumudziyo, akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake. Mambo Jesu, mambo worugare akasimuka kutora mudziyo wemvura, haana kutuma munhu, akaita iye omene kuzvisunga mucheka
ndokuti ashambidze tsoka dzavateedzi vake. Famba. Zvino akadira mvura mudziyo akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake, akadzipisika nomucheka wakanga akazvisunga nawo, akasvika kuna Simon Petro. Afrika yedu tasvika pane muvhangeri wedu. Zvakaita Ishe wedu Jesu Kristu akanga achivashambidza tsoka, zvine zvazvaireva, asi akatozopedzisira nehama iyi inonzi Petro. Ndosaka ndati gamuchiranai, ngatigamuchirane mumwe nemumwe sezvaari Afrika yedu. Asvika pana Petro kuti amushambidze tsoka, unoverenga shoma shoma. Akaita sei Petro? Akasvika kuna Simon Petro, iye akati kwaari, Ishe, ini mashambidza tsoka dzangu kani? Afrika yedu. Saka wanga usingaoni kuti ndiri kuitei kune vamwe 11 vese. Zvandazosvika pauyu wakundibvunza, zvinoreva kuti baba pane zvinhu zviviri: kuda akanga achikudza Kristu kuti hamungabati tsoka dzangu, kana kuti akanga achiti ina ndingambobatwina chakawaina kana idzi dzangu idzi, kana ndisingasviki pamba pake ndozoti ngaadzibate. Zvanditishi Afrika yedu. Ndapota vana vaMwari, musaite izvozvo, musaite izvozvo. Famba. Jesu akapindura akati kwaari, chandinoita hauchizivi zvino, asi uchachinzwisisa pashure. Afrika yedu. Jesu haana kuita hasha, haana kumuponda namashoko kuti aiwa kana usunga ndichitibvira pano ndimi vanhu vanonetsa mukerekeni, takabvira takuonai kuti mune zvinangwa imi, urikuona zvandaita. Saka ipapa iwo wazoita special kudii, asi Kristu Jesu wakamuitira moyo murefu, akamupindura ane moyo murefu, akamuratidza kuti pane zvazvinoreva. Afrika yedu. Petro akati kwaari, hamungatongoshamidzi tsoka dzangu nokusingaperi. Tinavo vanoshingirira, achitoramba uchida kumupa direction yemararamiro akatarwa naKristu. Ukasaita moyo murefu unomukoni, asi achitoyewo munhu waMwari. Afrika yedu. Saka ndiri kudzidzisa 1 unity, 2 moyo murefu kunovasine simba. Nyangwe mumwe akaita namanyawi, imwe ikarekta, munoti ndepekutanga. Kana baba ivava vaka vava napamwe zvokuti ari munoona musuya Jesu achidzidzisa vapedza, nobva ati vakomana chipindai mubhoti muyambuke mhiri, ndichambodhismisa vanhu, nobva vaenda. Chinoshamisa ndechekuti mugungwa mhepo yakasumuka. Jesu akazviona nekuti ambe asara kusoro, ndokufamba achienda kuvakomana vari mumugwa. Akutosvika, vadzidzi vaJesu vakafunga kuti maiwe, mugungwa muno nhasi tapera, idzanga radzimu. Ishe wedu Jesu Kristu ndobva akuti musatya, ndini. Afrika yedu. Ishamwari yedu inobva yatotanga kuti Ishe, kana murimi njira ile yekuti ndifambe pamusoro pemvura ndichiuya kwamuri, dai ndaivepo saka ndaiinfluenza varuna kuti iri benzi ngatimboriseke. Unofamba uchienda kuna Jesu ari kuuya, unoda kudii? What is special about you? Hatine vanhu vari specials. Endira ile ndifambe ndichiuya kwamuri, manje dzakazonyura manje. Unotinyurirai. Afrika yedu.
unonyura iwe. Jesu ari kuuya, tiri pamwe chete nevamwe, ari kuuya matiri kuzogara nesu, kuzotikomeredza nekutichengeta. Iwe takarasima, waakuda kuiba. Ora kugara mugungwa wahove, Afrika yedu kakuzvikudza, kakuzviita special, unofa nofira mugungwa Afrika yedu. Asi apa tinotenda nekuti Ishe wedu Jesu Kristu akamuitira mune murefu, achimupindura. Pamba Jesu akampindura akati, kana ndisingakushambidzi, aunomugweneni. Andei Simon Petro akati kwaari, shasha yetodawo kutoropafadza wedu. Adaro manje, chinzwai munzwe mindiro. Andei Simon Petro akati kwaari, zirege kuva tsoka dzangu dzoga, asi maoko angu nomusoro wangu. Afrika yenu zvichirevei? Ida kuti tsoka uye hausati wazvizwisisa. Saka zvawava kuti ndoda musoro namaoko zvichirevei? Afrika yedu mirira kani kana vakuru vachikudzidzisa, kana vachikurayira mirira kani, unomhanyirei? Afrika yedu kuzvininipisa, kuteerera shoko rounodzidzisa. Afrika yedu ndine 3 weeks ndiri kumba patoidzana 4 ndokuona bishopu eimwazva vachisvika mumba vakutanga kubata makumbando vachatasanudza. Ndikanzwa kuti zviri kuita, regai ndichikupai muone kuti zvinoita vanhu. Ndakashama, ndakavafonera kuti ndivaudze kuti ndo zvaitika. Ina handifoni kai kupriesthood, izvo kashoma ndotova mhorisa tatopedza. Handina time yekumhangara iyi. Forget. Iwe unosimboita mbiri, ita kuti utaure navo zvimwe nguva vanganzwisise. Iwe ndiwe dofo mbishi. Afrika yedu zvakakwana zvakadii? Minduro yandakapuwa ndavati masvika mukandibata-bata yamakumbo, zvikanzi tinotenda paurumwazha waAfrica. Ini iya wadi kuti ndiwe kaune mbiri zvemuranda waMwari, ndiwe wandibata ko Pauro wapinda pata. Afrika yedu, be very careful vana vamwe. Mukuzvininipisa mune zivo, mune simba, mune kunyaradza, mune kutungamirira. Afrika yedu paunongotanga bedi kuzvikudza yafa kwako waenda. Afrika yedu pesa. Jesu akati kwaari, wakashambidzwa muviri wose, unofanira koga kuti ashambidze tsoka dzake. Zvinovanaka kwazvo, ini makanaka, asi hamuzi mose. Nokuti wakanga achiziva uyo waizomupandukira. Chimira zvako ipapo, waiziva waizomupandukira. Vakomana regai ndikudzei vamwe vangu, chechi haidi munhu unopanduka. Murikuzva zvandinotaura? Ndiri kuda kutaurirai, chechi haidi munhu unopanduka. Musafunga kuti kupanduka kutaura, kuita. Munomuona kuti aya maitira aya, nyange akati ndinokuda chaizvo. Chakava ndinomuda chaizvo. Mundiregerere ngoroti naye mwana womukomana haatsamwi. Afrika yedu ndinomuda chaizvo. Asi pakuita manje haudi kutombomuona, haudi. Wakaita sei usingayadzani wadzani nevamwe? Zvikandiso
anokubvunza kuti pari kuungana vanani. Totoziva kuti musoro waJohani wakakura. Kana pakaungana vasatani ida naMwari koka. Zvausingaindi saka vanonatswa nani. Wapanduka. Abrigado. Amen. Inda ungana navanhu, dzidzisanai, dzoranai, fambai pamwe chete, batai pamwe chete, ivai nerudo. Abrigado. Amen. Kana madaro marara. Kwezita. 1 Samuel 8 kubva pa 1. Ndakupedza. Vanhu vanoda mambo. Ngandei. Avana kunzwa. Vanhu vanoda mambo. 1 Samuel 8. 1 Samuel 8 ndakupedza. Kubva pa 1. Ngandei. Zvino Samuel wakati akwegura. Yes. Akagadza vanakomana vake kuti vave vatongi pakati paIsraeri. Abrigado. Amen. Tinaya Jefferson. Akwegura ka. Antes tinomuziva. Nevakagadza vana vake tinovaziva. Saka iwe unozombosotoka papi. Naiwe paunozomboita mukonzi muramba ndapapi chaipo paunorasikira. Abrigado. Amen. Zvino romwana wake wedangwe rakanga riri Joeri. Nezita rechipiri Abhija. Ivo vaiva vatongi paBherishebha. Abrigado. Akatovagadza vachitoita practice. Iye achitove mupenyu. Vachitoita basa racho. Iye achitova monita achitoona. Asi vanakomana vake havana kufamba nenzira dzake. Abrigado. Hallelujah. Amen. Asi isu taikalakika. Nekuti isusu vakanga vasingafambi nenzira dzaPauro. Takarega vachiinda nekunzira yekuruboshwe. Tikasara tiine vana vanoteedza murayiro wani waMwari. Zvakarayirwa pa8 Jefferson. Zvakarayirwa naJesu. Ndozvavakasara vachiita. Ndozvavari kuita. Abrigado. Amen. Asi vanakomana vake havana kufamba nenzira dzake. Asi vakatsaukira kufuma akaipa. Vakagamuchira fufuro. Abrigado. Ndamboti kana ndikasvika ndotaura nemwoyo chena. Ndinokumbira vanyengeri muonekwe muchiri kure. Murege kuuya nemari dzefufuro. Muchitsausa zvakagadzwa nomutumwa. Obrigado. Amen. Kuti handidi kuona nini. Apo imi nabishopu munoswera muchiswedererana nouya muri kuti itsotseni. Amen. Tsotsia ndiwo akaisika. Mugumo wake unoziva. Tichitaura pamusoro paPetro. Handiti pamusoro wakazonzi pamusoro poruwaro ndichavaka kereke yangu. That is Matthew 16:16. Asi tisatamboenda kure on the very same chapter. Asi vadzidzisa kuti ndakunotambudzwa. Iye Jesu Kristo akamuti. Ibva kure shure kwangu Satani. Ambonzi rock, dombo, apato yeSatani. Saka iwe unoramba wakabata uchiti uyu ndiye Satani. Kokana razuva dombo indepi. Abrigado. Amen. Ngatibatsirane. Zvakatarwa nomutumwa zvakaiswa nomutumwa musabisa. Musabisa. Hatidi chitsotsi. Musabisa. Abrigado. Amen. Zvino vakuru vaIsraeri vose vakaungana. Vakauya kuna Samueri paRama. Vakati kwaari, tarirai, imi makwegura. Asi vanakomana venyu havafambi nenzira dzenyu. Zvino tigadzirei mambo ungatitonga sezvinoitwa kundudzi dzose. Tigara pasi.
raJeso ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mangu shoko renyu Jeso ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mabishopi ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mabishopi ichengeta mumoyo direge kukutatsira ichengeta mumoyo direge kukutatsira direge kukutatsira direge kukutatsira ichengeta mumoyo shoko renyu Paulo ichengeta mumoyo direge kukutatsira ichengeta mumoyo wafundisi ichengeta mumoyo direge kukutatsira ichengeta mumoyo wafundisi ichengeta mumoyo direge kukutatsira ichengeta mumoyo ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mangu ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mangu shoko renyu Paulo ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mangu ichengeta mumoyo mangu kukutatsira ichengeta mumoyo mangu kukutatsira kukutatsira ichengeta mumoyo mangu usana Kristu tubi tembe usana oh Lord Jesus I Peter God be Abba Jerusalem Kristo Lord Faina Afrika yetu sokorinda karibika mumoyo mangu kutingirege kukutatsira sokorero ndomwenjewe tsoka dzangu nechiedza pasi tabatsirana pamusoro pechechi the-African Apostolic Church. Kana wakuzorasika yayakwe, kana wakugara uri Johani akagurwa musoro, notokuona mumaitiro ako kuti hapachina nokuda kwaHerodiasi. Afrika yedu tikakuona maitiro aunenge wakuita kuPriesthood Council nemaitiro muchiti vakwegura munhu anoku anditi Bishop Alfred Shamsamara vakaberekwa mu1946 kana ndichiverenga zvakanaka, anokutsanangurira munhu iyeye kubva vachienda kuchikoro nevasikana vakanyengwa nevanhu vose nezvivi zvese zvino Afrika yedu wozodii kana wataura wozodii? Ko hakuna vanhu vanotendeuka, hakuna vanhu vanodzoka, ndiwo wakangodzoka bedzi kudzokera kuzoreva vanhu. So tichaiyo Afrika yedu shoko rino ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai zvino kutamara kusina. Ngati namatei